Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, drag subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana unga wagara uri mugari wepanapa dango kutenda nekuti sei nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, kana tichizvitaura kuti ZANU PF yauraya nyika, hakuna mabasa, vanhu vanonge vachiti hanzi takavenga ZANU PF, vanhu vanonge vachiti hanzi tinongotaura. The main reason why ndauya nenyaya iyi panapa kuitira varakashi vanoti hanzi zvinhu zvese zvakanaka munyika. But panapa tine murume ane 9 years achinyimwa bonde nemukadzi wake sepunishment yekuti haasi kuenda kubasa. 9 years munhu asingashande, muri kumbodyiwe mumba imomo. Ndosaka ndati tiuye nayo nyaya panapa tikurukure, iwewe neni tionesane pakaipa pari kupisa. Ndo ZANU PF yacho, ndo mabasa acho zvavari kuita sei zvavari kuita. Nditika asi ndisandapinda munyaya yangu zvizere, ndokuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri kubuda pasi apo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame namba ipapo, todzifambira nyaya dzacho. Handitika aiwa isusu todzifambira tisingatye, tisingavhunduke. Right, panapa ndinana mazvikokota vekutamba nemapuranga. Yeah, and Caleb Just Investment, Fix and Supply of Timber, Power Carpenters. Ndo vanhu vacho iva vari kuita zvinhu zvamanje manje. Ndikuziva kuti kuri kunaya, dzimba dziri kubvinza, ndo vanhu vaunobata ava. Vabate same time panamba dziri pascreen idzo vokuitira mudhiginyira wacho. Kana uchivaka, kana uchiita sei, uchida kugadzirisa padheni pako, aiwaka ndo vanhu vacho ivava. Nditika havangoite zverufu chete, vanoita zvinhu zvakasiyana siyana. Nditika vanokwanisa kugadzirira maceiling, vanokwanisa kuisira matiles, vanokwanisa kuita maroof leaks, vanokwanisa kuita roofing yemba yako. Anything that you can think of chine chekuita nemapuranga, ndo vanhu vacho kuita sei vekutobata ivavava. Anditika right, rega ndipinde munyaya yangu. Nyaya yangu ndo iyo iri apo iyo yaiswa neCrime Watch Zimbabwe pakashata. Nyaya iri mubepagunhau reH Metro, munokwanisa kuenda kunoiverenga nyaya yezvisere. But for now, let's just read zviri apo tingoona kuti zvakaita sei zvakamira sei. A Harare man has gone for 9 years without sex from his wife because he is unemployed. Such is the story of Joseph Katumba, who narrated his ordeal in court against his wife Stella Kangara. Pakashata, parokupisa, nyacho mauani. Katumba said Kangara claimed she is too hungry to make love. Izvo zvinobuda here, zvinoitawo here mwana wevanhu aswera asina kudya, oda kurova zvinhu. Handizoziva hangu. Isa comment section, toda tipinde futi kune mamwe macomments aiswa kuX tizvionere kuti zviri kumbofamba sei. Zvikanzi, he said his wife has also been very violent and abusive whenever he attempt to have sex with her. Hanzi mukomana angangoswedera padhuze, ari kumbaitirwa zvechisimba, umbaitirwa violence. So she yells, "You want to kill me?" and she pushes me away. I have been forced to sleep on the floor for 9 years while she occupies the bed. Akomana muri kuinzwawo nyaya iyi, munoiona sei? Munotuchiiwo nazvo panyaya yakadai so iyi. Mawana 9 years. Hanzi mukadzi anoti ndine nzara, handisi kukwanisa kuita izvozvo nekuti handina kuita sei, handina kudya. I don't know hangu kuti for the past 9 years vairarama sei uye vaidyei. Pakashata, pari kupisa.
regedza tinzwe comment section kuti yakamira sei. Zvikanzi someone give him a job now. Hanzi mupewo basa mukomana nawo izvo zvake pangu zvingaita sei zvingafaye. Kanzi kudzungaira uko ndiye mukadzi ega here? Kudzungaira uko ndiye mukadzi ega here? Mubvunzo uri kubva kune vamwe uyo handiti. Zvikanzi vabva vashaya mvana yekupa bhaketi remagwere here? Varume vanenge vakatendeka baba, vari faithful, vakatendeka pavanhu vavo vachiti aiwa inini handisi kutoita izvozvo, but hanzi vabva vashayawo here munhu wekuti vangaita sei vangangodaiso nekudaiso. Zvikanzi sorry man, but what the you stay faithful for 9 years. Hanzi hazviitike izvozvo. 9 years munhu akangogara akazvibata achiriona every day achirisiya, ndo paunozonzwa kunzi munhu ari epa ipapo. But I'm not encouraging kana kudaro, but ndinongotaura kuti ndo zvinozopesa zvafunga mupfungwa dzevanhu. Aona tuvana twevanhu tuchifamba mumaraini ogaya kuti kumba ndiri kunyimwa, anozopedzisira abata vanhu chibharo handitika. Zvikanzi he gets sexy else, don't think he is stupid. Do you think he's stupid? Okay, he wanted to say he gets sex somewhere else. Do you think he is stupid? Ndo zvangachida kutaurwa apo, but amene vanyorera acho vanenge vachimayera kupi kukeyboard yacho. Zvikanzi murombo haadyi chine nguo. Iyo ungade ungoluma gaya sekuri pazvinhu zvacho, ungoda ungoluma. Aiwa pakaipa. Zvikanzi too hungry. Yes, she's claiming and she's saying that she's too hungry. Kuti vaite sei vaite zvelula. Zvikanzi I don't sympathize with such an idiot. There are plenty of other options out there, but before we get there, 9 years not working. Chii chakadaro icho? 9 years usingaende kubasa kumanaka. Muzereza, it's not 9 months kadza tukutaura nezvadzo dzinozvarwa mwana. 9 years not working, munhu akagara pamba. Pakashata. Zvikanzi vakadzi vakaoma. So she is motivating him to look for a job. Yes, she might be motivating him, but motivation yacho haisi kushanda. For the past 9 years, nanhasi basa harisati rawanika. Zvikanzi waiting for comments. Pakashata. Zvikanzi this guy is a fool and embarrassment to his friends and relatives who told him to go to the media with his domestic issue. How can he humiliate himself in public like this? I don't think kuti akaenda kumedia inyaya yanga yapinda mukoti mudare redzimhosva. As you know, my reporters H Metro and other reporters, other media green companies vanenge variko kumakotsi vachitsvaga nyaya. So I don't think kuti akaenda achida kutonomangara nyaya yake kusocial media kana achida kuzvitengesa kana kuzviputisa. Zvikanzi eish, murombo haro wechine nguo chokwadi. Aiwa chine nguo haasitomboda izvozvo. Chine nguo ari kutozviramba. Zvikanzi he is not man enough. Akadyiswa uyu. Okay, akatodyiswa uyu. A man must be jacked up. Hanzi murume anofanira kunge akaita sei akasimba. I think there's a picture. I will look for the picture post racho, and then I will show you the picture of the man so that muona kuti mfeso wacho akamira sei uye zvirikuita sei zviri kufamba sei. Handitika right, rega tipfuurire mberi nemacomments tione kuti zvakamira sei. Zvikanzi naAbel Tsiga saka tave 2. Anotaura kuti atone nemakore ekuwanda asiri kuita sei asiri kudya padena basi kujika. Handitika amene kuti munozolambula kana kuti munozokambura kupi kana zvinhu zvacho zvichita sei zvichidai so. Handiti ende vanhu vari kufunga kuti maoptions aari kutaura kuti hanzi maoptions akawanda. Maoptions aya anenge akawanda baba kana une gau, because ukaenda patouchline baba usina gau ndo paunozoona kuti Jesu idombo. Zvikanzi and he still does not have a job. I'm afraid it's gonna be
10 to 15 without sex, soon calling him. Manje ndenda kumfonera hangu kuti maya mira tikubatsire izvedu zvizoichita sei zviendeke. And someone been chopping the madam off, of course. Give him a job as a priest. He qualifies already. 9 years. 9 years of abstaining. He can be an altar boy for the Pope Francis. Francis. Aiwa pakashata. 9 years baba. Zvikanzi naiyewo ngaite 9 years. Anzi naiyewo angaite 9 years asina basa. Ane usimbe. Anzi ungaite 9 years usina kana graft sekuru. Usimbe wako unenge unawo unenge wakaita sei. 9 years baba. 9 years kwakangochikora zvako akomana. Yeah, but atimublame futhi at the same time. We are blaming the system because mabasa acho hakuna. Ndiudzei mimi kwamakanzwa kutorwa vanhu vemabasa right now. Hakuna. Zvinhu zvakaoma zvekutodaro. Pari kupisa zvekuita sei zvekutodaro. Anditi rikatipfuurire mberi nemakomenti zvikanzi mudzei andibate ndine basa rechigayo kugokwe uko. Menoti ari serious rikanda aroda kutongomuwanzira zvake zvikanzi ngaandibate ane basa mukomana rechigayo kuti aite sei umwe mukomana wane basa. Anzi varume kutsvakwe ndebvu varume vanodzimurana right. Zvikanzi stupid men. Akomana ka vanhu vanozotuka wakomana. Masichas aya unonakirwa nawo kana usiri mahari uchituka uri mucomment section, but kana azosvika kwauri you understand kuti one. Zvikanzi why stay in that situation for 9 years as if there is only one woman in the world. Hanzi unogarirei ipapo for 9 years kunge munyika mese mune mukadzi mumwe chete. Zvikanzi no way that woman went for 9 years without service. She was getting it somewhere 3 times every week. Mndara siyana inazvo izvi. Yeah, pakutongoda kusiya and move on. Zvikanzi are you that stupid? Manaka mawana. Zvikanzi weaponizing sex is a strategy of many women, especially those with a loyal husband. Yes, they intend to take advantage kuti uyero anopadaka saka tikamudaiso zvazvada sei zvinobva zvadhakwa pakashata, so they take advantage. Vanotora machances. Mina ndikuratidze picture yemufeso wacho muzvionere mega kuti ndo chibaba chacho icho chiri apo. Icho chibaba chakagara 9 years baba chisangana kumboluma, chisangana kumboja chinhu baba. Mawani zvekutodaro ndonya yanga nchifamba nayo zvamanje manje. As for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tuti bye for now, ngasangane muvideo rinotevera.